Panapa pane nhau vanhu yavari kuva warned. Now the military involvement nema police forces, kuti what are they going to do and are they going to take part. Sana pina mashoko kuti vanhu vakaona mapo consolidation nema handover takeovers akaitika kuma barracks nona inkomo nekunona masvingo, people they are aware of it. Sana pina mashoko amudanyirwa panapa kuti kwa subscribe or like on the bell. Chimina mkoso amudanyira chiti security in Zimbabwe is on high alert amid 31 March protests. Those in Harare expect to see the police at every junction. Police trucks will be moving around Harare starting tomorrow in the roadblocks at all major roads. Anoposta makomishina ezitarapi masoja pamchete police vehicles arikuya panapa chitobva panapa nevakomana vekuzwa pamuzwa kuti ndo intelligence unit inouya ichifambira nhau dzese dzinenge dzichiitika under the ground dzinenge dzisingazikamwe vachida kutora masvika vachiti sezvamaona kuti consolidation akatoitiwa. These guys they are also going to take part maprotest aya vachiuya vachitumwa kunzi vakwanise kubata vanhu vese vangada kuratidzira kana vada kukonzeresa violence. But at the same time kuri kuona kuti kune mamwe mafactions especially on the ZRP pamwechete nekuma-armed forces ikoko vari against vanhu vari kuvatuma kuti vanobata maprotesters. Now we do not understand, hatisi kuziva kuti zvizvi zvichaitika kuda kwokuti we know kuti even masoldiers iwaya kuti macitizens of Zimbabwe panapa panogona kuitika chaos just because vanogona kutozosapota maprotesters vamuri kuona vana bombshell nezugeza. Tuze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pina comment section medu, subscribe or like, watch on the bell icon.